munopatonga sei, muchaitonga sei nawi munyika. Vazhinji hatisisina matyira, takungoita zvese zvese. Kune zvimwe zvakuitika zvinotyisa, zvimwe zvinoyera, tikada zvicherechedza, zvinorwadza, zvinorema, zvinhu zvinoshamisa panyika. 9 years mwana ubata pamuviri, 9 years mwana utakura nhumbu, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosuwisa. So my name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, comment, like and share. Ndine nawo yepa Bulawayo yemwana ane 9 years pamakore, uyo ane nhumbu ine pamuviri 8 months. Ari kutarisirwa kuti mai manje achakwanisa kusununguka. Ati nawo iri kutyisa, nawo iri kuvhundutsa mwana pache zvake, ari kukonfesa kuti aiwa inini kana iri nawo yenhumbu ndaiti kana ndiri kumba kazhinji kacho mama vainyatsovhara window, vovhara dhoo, mushe ndorara. But kuna chinhu chaiuya kana kuti chikwambo chaiuya kwandiri chobva charara neni, zvechuwa woita lula here nechikwambo, zvinhu zvaityisa, zvinhu zvinosuwisa zvamavadiwa. So mwana ari kutaura kuti aiwa nyaya iyi yainyanya kuitika kana baba varipo, asi kana baba vasipo pamba aiwa zvaiitika. Zvoreva kuti kana baba vasina kurara kumba nedzimwe nguva hakuna chaiuya, asi kana varipo pamba hanzi zvaiitika, mwana uyu ndopaiuya chikwambo. So muri yeZimbabwe tikada kunyatsa kuongorora nhau, tikada nyatsa kuverifya inayo kuti nedzimwe nguva vazhinji vanogona kungotaura kuti baba ndo vaingochinja kuita chikwambo. So moyo wekubereka uri papi kana wakurara nemwana wako, wakushandisira mwana wako mushonga, uchiita zvinhu zvakadaro kumwana wako, rudo rwababa kana kuti rudo rwomubereki rwacho raakuratidzwa papi, rwakushowa sei? Hama vadiwa, mhuri yeZimbabwe, zvinhu zvinonyadzisa nedzimwe nguva. Vanhu vakadaro ngavabatwe vakandwe mukati, zvinhu zvinosemesa, zvinhu zvinonyadzisa panyika. Zimbabwe ndane nawi kwamuri kuti muongorore, mucherechedze kuti kana murimi munopaonawo sei, because chikwambo chichaenda kunoita lula nemwana kana baba varipo chete, asi kana baba vasipo hapana zvaitika. So mhuri yeZimbabwe, maonere enyu, mafungire enyu, kana kuti ndimi majaji, munoitonga sei nawe? Asi vazhinji varingoti aiwa baba ndo vaishandisa, vaingochinja kuita chikwambo vobva vanorara nemwana. But mwana wako kubereka zvisina matyira panyika, zvisina kutya izvi. Mwana wako kubereka, ko moyo wacho wekubereka maisepi, mwana wekubereka wako pamoyo, wobva warara naye womuitisa pamuviri, zvinhu zvinosuwisa. Tarisai age yacho inotyisa. Muri yeZimbabwe, sekutaura kwandaita, my name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, comment, like and share. Thank you for watching this video.